Ndada kuti vana vaMwari kwamuri kwese ndiri kukuwanai muri pane chimwe chidanho mukati mekudzora murangariro. Nyaya yekudzora murangariro takati isisu inyaya yatekeshera pasi rose, zvikuru sei munyika dzakabudirira. Saka ininiwo seMuzezuru Mushona mwana weZimbabwe ndakaona kuti zvakakodzera kuti ndikuunzireiwo chirongwa chekudzora murangariro nechivanhu, mindfulness and meditation, nechivanhu tiri mushoko raMwari, nekuti ndoko yakabva, ndoko yakatangira. Tikadzika kudzoka nayo mashure chaiko chaiko chaona kuti kubva muna Genesis kumavambo chaiko chaiko Mwari akanga achikurudzira vanhu kuti vadzidzise pfungwa dzavo kuti dzisangomhanye, dzisangogabe gabe, asi kuti dzigare dzakateramira. Mwari anongoramba achidzidzisa vanhu kuti musanyanye kutya, musanyanye kuvhunduka, musanyanye kugabha gabha mirangariro, anxiety iyayai, musanyanye kushaya tariro, doubt, asi kuti ivai makatendeka pana Mwari, ivai mine moyo yakadzikama, ivai mine pfungwa dzakadzikama. Kare ruzivo rwesainzi rusati rwatekeshera, vanhu vasati vatanga kuziva, vanhu vakanga vasingazive kuti vanhu vanofunga nepfungwa. Taifunga kuti moyo yedu ndo inofunga. Kunyange nanhasi inyaya yatinongoti munhu moyo wedu uyu une zvaunonzwa kana pachinge paitika zvinhu. Saka nekudaro pane pfungwa irimo mukati memoyo yatisinganyatsokunzwisisa, asi chokwadi zvacho chiripo chakazara chatanacho nguva inei ndechekuti kwese kufunga kunoitika mudehenya iri mumusoro umu, uyezve pfungwa dzedu dzine zvipata, zvikamu zvakasiyana siyana zvinoita mabasa akasiyana siyana. Pane pfungwa yekufemedza, pane pfungwa yekunzwa zvinonaka nezvinovava, pane pfungwa yekunzwa nenzeve, pane pfungwa yekunzwa zvekubata bata paganda redu, pane pfungwa inoona nezvekuona, pane pfungwa dzinoona nezvekufamba, pane pfungwa dzinoita dzinosarudza, dzinorangarira mazita evanhu, dzinofunga kuti zvinhu zvandiri kuita zvakanaka here, zvakaipa here. Pane pfungwa dziripo dzinoita kuti zvatinofila, ma-emotions edu nema-feelings edu akaita sei, dzipfungwa dzakasiyana siyana. Zvese zvekuti kana tapinda mutsaona tinofanira kuita sei, zvese zvine kapfungwa kadzo kanosenza kuita zvinhu izvozvo. Izvi zvese taakuzviziva iye zvino, uyezve kuti pfungwa dzinosenza sei zvinhu zviri kuramba zvichidzidzwa. Saka nekudaro zvaakunyatsokuchijeka kuti Mwari paaitaura nyaya yekudzora murangariro mushoko raMwari mubhaibheri, paaitaura nyaya yekunamata Jesu Kristu paya pana Mateo achiti kana monamata musaita sevaFarisi, musaita sevaSedhusi, musaite tionei vanoda kuenda pamamarket places, vanoda kuenda munzira vachikwamatata. Imi tsvagai pakawanda, imba yemukati, endai kusowe mugomo makanyararira, mamunonotaura naMwari wenyu muchinyararire. Kureva kuti kana pane mumwe munamato yatinoita yekuti kana taakunamata hazvichakodzere kunge tichitaura, hazvichakodzere kunge tichishedzera, hazvichakodzere kunge tichichero kuhwihwidza kuchema misodzi, asi kuti taakufanira kunge takagamuchira nyasha kuna Mwari, tongogara kana kuti tongopfugama kana kuti tongozvambarara pasi zvichienderana nekuti zvakakodzera iwewe ndezvipi. Totanga kuisa murangariro yedu kuna Mwari, totanga kuchifunganya kuti Mwari makatikoshera sei, Mwari wakakukoshera sei. Mukurangarira kuti Mwari wakakukoshera sei, ndo panoburutswa nyasha, pfungwa dzedu dzonyararira, todzidziswa kuti Jehovha pamunoti paye usabhabhauke, usamhanye, moyo wako ngautsigame, moyo wako ngaudzikamwe, moyo wako ngauteramire. Munenge muchimbonyatsorevei, moyo wangu ndingauteramisa sei, murangariro wangu zvako zvaunomhanya kugore rakapera, zvandakaitirwa nehama neshamwari, zvandakaitirwa nenyika, zvandakaitirwa nevavakidzani, ko murangariro wangu zvaunonyanya kutambudzika chaizvo nezvichaitika mangwana, kuswera mangwana makore anouya, zvino ndingauite seiko kuti udzoke panzvimbo. Mwari otaura nesu, takataura tikati kudzora murangariro, panyaya yekudzora murangariro
tiri kudzidzisa pfungwa kuti dziteramire, pfungwa kuti dzidzikame, dzikwanise kufunga, dzikwanise kunyatsoona zviri kuitika sezvazviri, dzisingatongere kunaka chero kuipa, dzisingatongere asi kuti dzichingogamuchira kuti zviripo panguva inoyi ndizvo zviripo. Nekuti chinorwadza mukati meupenyu, vana vaMwari, chinotambudza vanhu mukati meupenyu, chinotirwadza nekugara muupenyu, inhau yairi pana Jobho yekuti munhu akazvarwa nemunhukadzi ane mazuva mashoma ekurarama, mazhinji acho akazara nekutambudzika. Saka nokuda kwekuti hatidi kutambudzika isusu, hatifariri kutambudzika, chatinochiita manje ndechekuti tinoramba tichifunga kuti dai zviri kuitika izvo zvenge zvisina kuitika nemutoo iwoyoyo. Sei inini ndisina zvine vamwe? Sei inini ndiri kurwara vamwe vasingarwari? Sei inini mari yangu isingakwani kutenga zvinhu zvandinoda? Sei chakati chakati? Ko sei mvura mafashama auya angoputsa imba yangu asi dzivamwe wese dzasiya? Sei inini ndichinyanya kufirwa? Sei? Mubvunzo iwoyo unobvunzwa nepfungwa dzisina kuteramira, unobvunzwa nepfungwa dzinogaba-gaba. Uyezve nyaya iya yekuti dai ndakaziva, dai pamwe ndakadai, dai pamwe nezuro ndakadai so, dai ndakanga ndisina kuita chakati, dai ndakanga ndisina kuita chakati. Zvese izvozvo zvakare inyaya yokutadza kugamuchira kuti upenyu zvaunokupa panguva iyoyo ndo zvazviri, ndo zvazvakaita. Zvekutarisira zvimwe zvinopfuura izvozvo kana kuti zvishoma pane izvozvo, kutsvaga nekukumbira muupenyu zvinhu zvausingagoni kukupa, ndo zvobva zvatirwadza. Marwadzo chaiwo atinoita mukati menyama anokonzerwa nekuti anowedzerwa nechikonzero chekuramba kugamuchira. Regai ndikudze imwe nyaya yekuramba inodzidzisa kuti dzimwe nguva kugamuchira upenyu sezvaurika kunobatsira. Nekuti upenyu zvamunoona hunokukandira zvese zvakawanda. Pane mumwe murume akanga ari kufamba musango, ndokubva aita mahwekwe nedindingwe. Dindingwe tingaripe muenzaniso, rakada kuita sembada, rakada kuita kunge setaiga, rakada kuita kunge sechi, ringori pakati nepakati. Riya rinonzi dindingwe rinonaka, richakweva rimwe, asi kana rokwewewa roti mavarangu asarefu. Zvino dindingwe rakatanga kudzinganisa murume uya, akati nhasi ndapinda pamukanwa wadindingwe. Dindingwe rinoda kudya nyama yevanhu zvikuru kwazvo, zvakamakarasi onani, uye munhu wakaona dindingwe kana achinge aine zvombo, dindingwe rinotoziva kuti paro papera. Saka nokudaro rakati nhasi ndakuwanikidza, hauna chekurwisa, hauna uyezve uri wega, zvikagotandanisana. Saka mukumhanya ikoko murume uya akaerekana aona gomba pamberi pake, akati ndatowana pandinoita sei, pandinohwanda. Gomba iri rakadzika tsime chida rakanga risisasenzeswe, pamwe rine mvura pamwe rine mvura, izvo zvanga zvisina basa rakanyanya. Asi akangoti ndatowana mekuhwandira, dindingwe iri haringambopinde imomo nekuti tinoziva kuti rakangopindamo harichakwanisa kubuda. Saka murume uya akabva svetukira mugomba riya iri. Ari pakati pekusvetuka, munongoziva zvinoitika, maziso anomhanya zvekumhanya zviya. Akabva aerekana atarisa pasi, ndokuona kuti makanga muine zinyoka rakanga rakatozvimumoneredza riri mukati imomo. Sezvinewo zvinoitikawo zvinhu kana zvichida kungoitikawo. Akabva angoona mudzi wakanga wakabuda mumadziro egomba, ndokubva akachikira pamudzi uya bva abatirira, ndokubva arembera. Akati zvangu zvaita panapo zviri nani. Dindingwe riya raedza kumusverera nenzara, asi raitadza. Nyoka iya yakaedza kuti itambanuke kuti inosvikire murume, yakatadza kumusvikira. Saka akanga pakati penyoka, pakati penyoka nedindingwe. Saka aripo akabatirira pamudzi uya akatanga kunzwa kuti tsitsi, akati chii chakuda izvi? Ndokutarisei wanikwe pane mbeva mbiri, nhema nechena, dzakanga dziri mumwena. Padzakangomuona dzakabva dzatanga kudya mudzi waakanga akabatirira. Hongu zvaitora nguva kuti dzizodimbura mudzi uya, asi dzakatanga kudya mudzi uya. Mukati mepfungwa dzemurume uya akati ko inga upenyu ndiye ndichiti zvandinakira, zvandawana pekubatirira, dzimweni dzenguva dindingwe richaneta nekugaririra roenda, ndobva ndazobuda. Nyoka pamwe dzimwe nguva zvaichaneta
kana ndikazodonheramo pamwe ndinoswedonhera pamusoro payo kana kudini. Zvino mbeva idzi dzakudya mudzi uya zvakare. Upenyu mutoro chokwadi. Saka mbeva dziya dziri kudya, murume uya akatarisa mudenga sezvinewo akaona mune nyuchi. Nyuchi kazhinji dzimwe mumasango dzinongotsvaga bazi radzinoungana dzototanga kuita uchipo paya. Saka ari mukutambudzika nekuti nyuchi idzidzi pakabva pauya chitsere. Munochiziva chitsere chimunga chinofarira kudya uchi, chikarumwa nenyuchi hachizvinzwe chinodi. Saka chakabva chakwira mumuti muya umomo, chisina basa nedindingwe, chakanga chisina basa nemunhu, chakanga chacho chachaida uchi. Ndokubva chakwira chasvika pauchi paya, chakutanga zvacho kubvisa nyuchi chichidya uchi. Saka mukudya kudya kwaita chitsere uchi, pakatanga humwe uchi hwakatanga kudonha. Uchidonha kudaro hwaiswedonhera mumusoro memurume uyo akanga akarembera pamudzi. Mbeva dziri kudya chete mudzi uya uya. Sezvineiwo uchi uya pawakadonhera mumusoro hwakatanga kuwerera, ndokubva wasvika nepamuromo. Maona sondaita rurimi rwangu. Murume uya akabva ananzva uchi, ndokuti ende uchi uyu uri kuzotapira. Ndo pakaperera sarungano. Hanzi uchi uyu ndo uri kuzotapira. Ndo pakaperera sarungano. Ndoziva kuti mungade kuziva kuti nyaya iyi yakazopera sei. Tichazoipedzisa zvedu nerimwe remazuva kana ndarangarira kana kuti mandirangaridza. Asi regerai nditi nyaya yangu inini iri pakudzora murangariro. Kuti kudzora murangariro kugamuchira zvauinazvo panguva iyoyo, kuipa kana kunaka. Uyu murume uyu akanga ari musituation, dambudziko raakanga ari rakanga riri dambudziko renyoka, ranga riri dambudziko redindingwe, zvose zvakanga zvichikonzera rufu kwaari. Mbeva dzakanga dziri kudya mudzi, hakuna kwaanga ari kwekutitsira. Nekufamba kwenguva mudzi uyu sekutarisira kwamuri kuita uchatodambuka chete. Asi ndida kuti mutarire zvakaitika pakauya chitsere, kuti chitsere pachakakwira mumuti chichidya uchi, pane uchi hwakadonha ukaenda mumusoro memurume uyu, umwe ukaverera ukaenda nepamuromo pake. Akananzva akati uchi uyu uri kuzonaka. Vamwe mungati chokwadi munhu ari pamukanwa pamuperi pakadaro, ari parumananzombe rwakadaro, angatomira achiti uchi uyu uri kunaka, kunakirwa neuchi yari mumatambudziko. Hongu, ndo kunonzi kudzora murangariro. Ndo kunonzi kuisa pfungwa dzako panzvimbo pauri uchi hunonaka. Izvi tinozviziva tese kuti uchi hunonaka. Saka uchi pahwakadonhera pamuromo wemurume uyu, akahunanzva akati uchi uyu hunonaka. Saka upenyu hwedu kugara nekugara, regerai nditi, hakuna munhu ane upenyu hunorwadza mandi kusvika mandi, muvhuro kusvika muvhuro, kubvira muna ndira kusvika muna zvita, zvichitenderera zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zviriko, pamwe kuti hatina kudzidza kudzora murangariro. Asi tikadzidza kudzora murangariro, uchaona kuti mukati memazuva ese atinawo 365 days, mazana makumi matatu ane makumi matanhatu nemashanu emazuva, pane rimwe zuva rimwe chete kana mairi anounza chimwe chinhu chisiri kutambura. Saka kana paine musi wauya chinhu chisiri chekutambura, ndo musiwo wekuti usununguke ufare. Zvimwe chetezvo nemurume uyu, kuti paakaona uchi hwadonhera pamuromo, rufu rwakanga rwuri kwaari padindingwe nepanyoka. Asi nguva iyoyo pane uchi hwakadonha hunotapira. Haana kuti zvandiri kutofa mbeva idzi dziri kudya apa dindingwe riri uku, nyoka iri papapa, ndinodyirei uchi. Akaona mukana wekuti
ko kusiri kufa ndekupi? Regai zvangu nditye kuti munoziva nhau yemubhaibheri yevarume vemaperembudzi vakanga vari pagedhi reSamaria, vakati tikagara pano tinofa, tikapinda muguta umu tinodzinganiswa, tikaenda kune avo mauto ari kuko akatikomberedza, kana tikaurayiwa tagara takafa kare, kana wakatibata wakatiita vasungwa tatorarama, topiwa kudya, tapona. Saka handei kusiri kufa ndekupi, kureva kuti wakaona kuti pane dzimwe nguva mukati meupenyu dzekuti tikagamuchira upenyu sezvauri unosunungurwa. Chii chinoitika kune varume vemaperembudzi? Tinonzwa kuti isusu pavakafamba vachienda, Mwari akasandura mitsindo yavo kuti inge mitsindo yemabhiza zviuru nezviuru zvemauto. Mauto akatiza, vakasara vachitora chikafu, vakadzokera muguta vakanoudza vamwe. Saka iwewe mukati meupenyu ukadzidzisa murangariro wako kuti uteramire, ungoramba uri panzvimbo imwe chete, uchaona kuti unoita upenyu wakati sunungukei, upenyu hune kakufara mukati, upenyu hune pfungwa dzekuti kunyangwe parufu uchifirwa, kunyangwe kushaya mari, kunyangwe kuchirwara kana kurwarirwa, kunyangwe kuchinayiwa kana uchitonhorwa kana uchipiswa, kunyangwe upenyu huchikunakidza zvokunakidza zviya, unokwanisa kuti pfungwa dzako udziunze panzvimbo imwe chete yekugamuchira kuti zvazviri ndizvo zvazviri.